Amatikani vauya zvakare madzibaba vechitumbeni sekuru gokwe tirikuti apa tinoda kubetserana kune vaya vanenge vaita dambudziko rokuti wabirwa pamba kana kuti wabirwa pai paunenge wabirwa kanditi ukakwanisa kunge wabirwa pakasara pane tsoka yenyakuba handiti ukatora tsoka iyaiya ukaisanganisa nembanje uchitaurira zvauri kuda pamusoro pemunhu aba zvinhu zvinobatsira futi izvozvo zvokupenga kudzosa zvunhu kuita sei unotora nokora tsoka iya handiti woisa mbanje dzako woita sei wosanganisa uchiita sei uchitsanangura unosanganisa kana woisa mubepa unokora tsoka nebepa wanokora tsoka nebepa wobva waisa mbanje dziya waisa mbanje dziya woita sei wosanganisa kune bepa kune bepa wobva waita sei wosanganisa uchitaura zvinobatsira futi izvozvo kunenge wangabirwa unoita sei mushonga wakatopenga uyoyo handiti tiringobatsirana kune vaya vanoti vanobvunza kuti aiwa madzibaba echitumbeni tiri kuona muchitaura kapa tida kuzwa kuti isikiti here kana kuti aiwa zvinhu zvatakatodzidzwawo nemaziteguru eduwo handiti tiri kuona kumusha kuti aiwa ka vanhu saka the time yatadzidzisa tasingazvikoshesi zvinhu zvinokwanisa kushanda but iko zvino manje takwanisa kudzokera kumabhuku ayo tichinoverenga kuti zvaimbonzi zvinofambiswa sei saka tati kune vanenge vabirwa tora tsoka yenyakuba wotora zvakare nembanje woita sei wosanganisa uchitaurira zvauri kuda pamusoro penyakuba uya zvinhu zvinobatsira tichiti stay creative stay creative stay creative